Muri yeZimbabwe chinhu chinonzi rufu hachitambirike usingafungiri. Ndichikutambirai zvekare pano paHarare 263. Pano pachange chikuzivisai manyuzi updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndauya neSAD news. Ndinokumbura kutanga kunyora mucomment section kuti rest in peace. Nyanda nezveyomuzora nhasi nyaya yaBios Gwezhe. Bios Gwezhe murume iye ane 34 years. Asi murume uyu ane dambudziko rinomunetsa rekurasika njere. Murume uyu ane mwana wake musikana. Mwana musikana uyu akaoneka pamba achiti ari kuenda kuMasuwe eJohani Masuwe. After enda kuMasuwe pasina nguva baba vake Bios Gwezhe vanorasika njere vakaonekwa vakabata demo rine ropa. Zvinova zvinhu zvakashamisa vanhu kuti ko uyu munhu akabata demo rine ropa atemei ende rabva kupi demo iri. Hapana aive ane ruzivo sezvo ari munhu airasika njere. Pasina nguva pakazongobuda news vanhu vachibva kuMasuwe kwangoenda mwana uyu. PaMasuwe apa pasina vanhu, mwana uyu anga ari ega kuMasuwe. Zvichinzi awanika akatemwa nedemo akafira passport. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section, tinokumbura tishiye macomments nesu mucomment section kuti murume uyu ane kodzero yekusungwa here, uyu anorasika njere kana kuti haasi kufanira kusungwa, asi kutaura kunoku abatwa nemapurisa nekuti ndiye akabatwa ane chinhu chakatemesa mwana wake. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section. Mwanasikana Grace Gwezhe, rest in peace, ndiyo unonazoziva hako akuuraya chero baba vako vabatwa vaine demo. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section. Pano paHarare 263 kusubscribe mahara.